the y-intercept kana tichiti y-intercept tiri kurevei, which is also called c. Saka the y-intercept, this is a point where the straight line, cannot the line, crosses the y-axis. The point where the line crosses the y-axis. To better explain this, we have to introduce what is called a Cartesian plane. Saka this is called a Cartesian plane. When we draw the graph, you are going to see it in action. Inoendo inonzi y-axis, ichinzi x-axis, like that. The Cartesian plane. Saka let me write the terms. It is called a Cartesian plane, like this. Kana kuti it is called an xy plane. Saka you should know kuti the x-axis ndo iri horizontal, ndo yakarara, whereas the y-axis iri vertical, ndo yakamira. Izvo zvachifanira kutombochinjaniswa, ndo zvazvitori. Tiri panapa, let us draw a straight line. Ende kachiti straight line, tukutoti tine ruler ne line riri straight, like this. Pano dambura kana kuti panosangana y-axis ne line redu panapa, ndo panonzi c, ndo inonzi y-intercept. Anditi panosangana line redu ne the y-axis, ndo panonzi pa y-intercept. That's very important. Some might ask kuti asi tikaramba tichiproduce line redu so. Andika tikaramba tichiproduce line redu, aya maline anofanirwa kuva straight, anoitwa neruler. Handikwanisi nini kuita neruler, si mufanirwa kuita neruler. So tikaramba tichiproduce line redu so. Panapa iyi haizi here x-intercept. Vakachenjera vanogona kutozvibvunza kuti because tawana panhu pari kudambura line redu riri kudambura the x-axis. Hongu inonzi x-intercept, asi kana tichi consider the equation of a straight line, atina basa nayo. Chatine basa nacho y-intercept. Asi x-intercept iriko. And saka x-intercept, we don't care about it. We don't consider it when we are looking at the equation of a straight line. We are only interested in the y-intercept, which is called c. And when you are looking at gradient, inotanga tichita this tiri physics, taitova a different definition, because gradient ina ma definitions maviri. Ine a definition in physics, yozita a definition in mathematics. So let me demonstrate to you what it means. Saka let us say pa straight line pedu, before we go there, straight line rinongodambura y-axis on one point chete. Kuda kuti hatigoni kuva nema y-axis maviri. Line iri kuti ritova nema y-axis maviri, rinofanirwa kutobendwa like this. So kuti straight line robenda rodzoka roita kuti straight line, kuti have 2. Saka iri richiri straight line here, harichazi, yatova curve. So we cannot have 2 y-axis, we also cannot have 2 x-axis. And let us get that out of the way.